Genesis 2 verse 20. Munhu akatumidza zvipfuwo zvose mazita. Neshiri dzedenga, nemhuka dzose dzesango. Asi kwakashaikwa mubatsiri akamukwandira iye munhu. Nyaya ndinayo pano nhasi ndeyekungokurudzira handisi kukutonga ba. Chiroora. Aiwa Chiroora, zvinhu zvese waita chikoro chako waita tumari twako wanato apa uri kuti ndirugadzira mari dzekuroora wambochajwa mari uyatimbo kuchacha uziye kuti unogadzira mari Chiroora, zvimwe zvese no problem ende toti unoti wakarongeka zvinhu zvako so kana takatarisa imwe ngoti tombokanga mwaka kuti hausati waroora zvinhu zvako zvakarongeka Chiroora, uri ku ya missing chimwe chinhu chinokosha mukati mweupenyu hwako kudenga hakuna Atidu anu, wanozoda kutinetsa mJerusalema. Uko tisharara masengirozi. Rekuroora na ndeze pano. Ie hatu wapatuzi nekuzo kafuti. Chiroora. Shaucha zuo nzi moro ise kuru ne mwana. Chiroora. Kunda boti toku tra gramari. Uno tra kaka. Ndaandati ini is just an advice from your pastor. Kuti, daiwa chigadzira uroora. Amdisi kukutonga. Chigadzira shunshaku. Ona msikana angomirira. Chiroora.